hazvidi kumanikidza vanhu kuti vakude, nokuti rudo rwekumanikidzwa harugare. Asi ukangoita zvido zvevanhu kana ukama hwako nevanhu unogara wakasimba. Ndashaya kana chekuwedzera on these 2 comments, but chandinoda kukuudzai ndechekuti chef ndevevanhu. Zvese zvamunotaura vanonzwa zvakanaka nezvinovafadza. Our number 2 General Chiwenga dzanapinda masvikobuda nyuka panguva ine atoona kuti this yendo yamunashe ZW inochiposta macomments atogwa nevanhu vachipraisa VP Constantino Chiwenga zvakanyanya. Panguva ino akati Chiwenga is being praised just because anoita zvido zvevanhu, haaiti zvido zvezvigananda kana kuda kufadza ma-interest avo. Remember subscribe or like on the bell icon. Topinda first comment yokuda nyuka ichinzi Chiwenga ungaidziva chero kupa chirauro inosvipa, muramba kufa nhando, mufani chemuka bundo rekonzo, tinodada nemi hoko yakatsinga musoro wenyika, ndimi chete muri kuramba kukotsiriswa nebapiro remachina oro rina chivhayo. Tinokudai general. This is the first comment. Topinda muna another comment okudanyira chiti chakamire muna vanhu mubati webvumo rachaminuka, ndimi chivimbo neupenyu hwenyika yedu, ndimi moga munotevera nzira yachaminuka. Ave kuenda akarayira kuna Tekere akati chengeta tsvimbo yangu uye uchengete vana veZimbabwe kuti vamire kuti vagute, uku kwandakakokwa handichadzoka. Achazokutungamirai muchamuona nekuda vanhu kwete kuda upfumi. Ndokubva vaenda tenzi chaminuka. Ndomasvika anobuda chitoko panguva ino ari kuzambatura masvika kuti VP Constantino Chiwenga is the anointed one. Panguva ino inoda kuti ari kuexecuta ayo ma-interest ema-citizens, haasi kuda kuita zvinhu zvinomufadza iye. Ndo pakuya panguva ino achiri afema nemashoko achaminuka chinzanza anokutungamira muchamboona nokuda achanga achiita awa zvido zvevanhu. Enda comment section medu nzafunguro aim kuti kudii pamusoro pechiriko ichi. Subscribe or like, turn on the bell icon.